Zviri sei? Ini zvandakungoonera ndeke kwa mwari kumbobudawo here ana ndikirikini. Anani? Wamuwo ana jini wamuyona. Uta matama usimbe kwa chiko chikuitika. Hapana handisanda zviona kuti ndiri kusimba. Katso kazotora mukadzi ka. Kadzi hatisati zvinhu zvacho mari acho hasati yakwana. Eka bati gore zvamakaipinda sei? Gore zvakarakapindwa takapinda mushe. Eka kaka. Ngotiwo mwari ndakuzwe. Ngotiwo mwari nemudzimu. Ndizvozvo. Saka gore rino munenge mane makore mangani ka? Because gore rino mufanira kunge makore anofanira kunge achiwedzera ka. Gore Nito kuna pakuti akuma 41 42 ikoko. Fungidze. Makazonyatsoweka. Ndikoko cheko ndotambira ikoko. Ndiko munotambira. Ko size yebhutsa ichinji. Size yebhutsa ichinji. Ndiyo yamune mchungu yakamangokura naye. Ndikangokura nayo kubvira grade 7 kubva pa grade 7 ndisvike pandiri. Ndakawanda ngono ndopakabva ngokwana ndikirikina size yebhutsa ichinji. Zvimwe zvingangochinja but bhutsu kwa iyo yakangopinda ndiyo. Saka 2023 makairongerei? Aiwa 2023 tendakairongerwo nemafaro nezvakawanda. Munoita zvemafaro here? Aiwa zvemafaro hatitozvidawo bhosi tingoona zviri kupindawo 1111. Saka tinotozvikurudzirawo kuti zvitose zviwedzerwewo. But mukusimba mudara muya mudyewo. Tingodyawo zvinhu zvechiwanhu izvizvi hatisati takunyatsodyiwa chikafu chakanaka. Zvechiwanhu ndezvipi? Zvimwe zvakangofanana nemavegetable, nyama, maguru nezvimwe zvakangodaro. Mazai. Maguru mutombotambira ikoko? Totombotambirawo ikoko hakuzi nyama isinganetse pakuruma manhii isina mabhonzo. But haibve zvekumhanya. Haibve zvakamhanya but tinotire zvimagasi stove zvezvi zvatomboshandisa ndizvo tinongoisa pasaga rotiri vanhu vashoma. Saka tikakanda shoma dzinokasika kuibva. Zvinokudzwa ngomapiri. Zvinokudzwa. Saka this time makarongeka handizvo? This time tomukuti I hope that takarongekawo. But hatida zvenoizi kagore rino. Zvinoizi hatitoda because ini kana zvinoizi ndagara ndite zvinoizi. Ndagara ndite zvangu zvinoizi zvemafaro ndozvatinotokudza. Alright. But makufanira kuchiroora manje gore rinori. Bosi hey. Aiwa. Tinozvitendera kuti dai zvaitika. Because mari yako yakusvika kapai inofanira kusvika handika? Ndizvo yakusvikawo but haisati yanyatsoti ndo. Haisati yanyatsoti ndo? Osa makangomira kuti ndo? Ipapo ndisingazoziva kuti ndichasvikopa ndichangotiwo zvaitika ndo zvaitika. Nokuti inoti ndo handifunga kuti panosvikika ipapo. Kuva muenyawa kana ndatobatsirwa nesomeone. Kuva muenyawa na Kuda na Ajita na Parkerson munovakurudzirawo kuti gore rinori vaitowo kuti upenyu hwavo huchinjewo. Ndingovakurudzirawo kuti vangoshanda work hard. Tiwo zvimwe zvinhu zvivabatsirewo nekugona kuzvichengeta. Ngoto kana vasina vakadzi varorewo. Titangire ipapo. Wombosiyiwo kava vakaika? Womboitawo wachimbosiyawo zvidoro. Wombotanga kuitawo zvinhu zvitsva. Ndizvozvo mukomawo. Sure. Saka pabasa mamatopedza zvenyu? Ndatangoitawo zvishoma adzoisi basa riripo zvaro but ndizvo kanzatu. Tochimboitawo tichizorora mabasa edai. Kanzatu. Because haasi kungogara uri pikerere, anomboitawo tichizorora. Ko 31 maita sei? 31 December maita sei? Makarara here paipai? Kama 31 December kusvika pandiri ndasvika pandwanzorari. Ndotowanzotorara atosvika. Makaita sei? Ndaingoona kuno kwainaya mvura, ndaingoona ndakamira ndiri mukati. Handirangu kubuda kuchita zvekunze because
handina wandikwikidzana naye tichimhanya kunze kuti kwangu nemadhaka kwaina ndakangoionewo zvangu zvandaiona ndiri mukati. maiona chima ndingoona vanhu vaingomhanya vachiputitsa zvinhu, motikariwo dzichifamba kusaidi kwangu kudhuze nekumeniway, motikariwo dzichifambawo dzichiita zvavaita ikoko. maingodongorerana pawindo nepajirahoro, pamwe pane jirahoro, ndakangomirawo pachitini chepajirahoro kuchinayeko. ndakazongobudawo papa enda kutonzwa kanoisi karuzha kenoisi kakuita kachiwedzerawo mbichana saka ndokandaenda kutongoona kuti vabva kupika vanhu vekupikwa ivavo. vanhu maifanira kungoita unoiziva inokuita naizvozvi nandisina pamusine Silvia ko Silvia ite izvozvo munhu wakangozvibata angatazofarira goretse anogona kungofarawo ndizvozvo but aite zvio takangofanana saka angachita zvipi mai kungonyaya munhu wakangozvibata but kufara kunganzi chii kana kuti chiye aiwa kunzwarwo zvako but muitisa ndonheke because hatigone kuita zveruzha zvinoita vamwe zvokuonererwa zvikubva zvada kuonekwa ndiri pamberi taingota zvataonewo ndidzozvo zvatopfuurawo ndizvozvo zviringoonekwa nemaziso. Alright. But love mukupiwa zvenyu ndizvozvo rudo mukupiwa anondipa zokuti mukunyazogutsikana kuti aiwa ndine munhu wangu kugutsikana chirikumbogutsikana hamusitomboda zvevamwe vanhu aiwa zvevamwe vanhu zvokungoita mumwe vanhu mukati handitode. Alright, aiwapo saka takatarisira kuti munge muchiroora handika aiwa kurova ndokunotarisirwa ndizvozvo. Saka makati zonzo gore rinori birthday renyu riko rini zviya tangatotokanganwa ndogona ndiro kumunana 20 June ikoko. hamusi shuwa zvenyu 20 June ikoko tinomunana June tamuchando muchando ndomenyu aiwa bo saka muchando chi tinenge tichipembera chi mamwe makore anenge achiwedzerwa ndika nana June akangopinda muna 20 ndenda tokwanisawo. aiwa bo mukoma wangu andika aiwa bo iri bo